Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pashinjava Panganai by birth, ochiva mukadzi Holy Ten anonzi Kim akanyora paFacebook pake akati iye zvelevel rekuZimbabwe Holy Ten ndiye ane mukadzi nyama last, asi vazukuru vambuya nehanda vakazviramba. Aripo mumwe munhu akauya akati meaning kuti Volts ndiye akatanga kudya mukadzi nyama muZimbabwe. Mumwe munhu akati saka mujaya ari kudya zvakatotsengwa kare maleft over. Mumwe munhu akati vakawanda vanhu vane mishini yevakadzi, just that they are not popular for the streets. Mumwe munhu akauya akati kana ari nyama ngavamudyise sadza ka. Mumwe munhu akati in short he is trying to say akadya mwana Panganai. Mumwe munhu akati when the enemy starts working on new tricks to your bedroom mungwarire Panganai. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akauya akati saka tikasataura nezvaHoly Ten muZimbabwe hatina nyaya ka. Mumwe munhu akauya akati kuva nyama inyama zvayo, asi vanoziva munakiro wayo vakati wandei kana Volts akatomboitesta. Mumwe munhu akauya akati ingori nyaya yekuti vese ndeve PF ndosaka vachisimbisana, hapana nyaya. Mumwe munhu akati anoita mukadzi here anotsvagiswa malikes nevamwe varume. Mumwe munhu akati it's just a thing, zebra ukariisa pamba unokuvara nematourist. Vari kureva kuti Kim izebra, matourist anenge akadyiwa nevanhu vakawandisa. Mumwe munhu akati nyama yacho inodyiwa nenyika yese. Mumwe munhu akati uyu uchi une mavhu. Mumwe munhu akauya akati iye Zimbabwean prophets nevakadzi vevanhu zvakaoma. Mumwe munhu akati hatirambe kuti inyama last, asi kuti ndiye ega ratove drama iri. Mumwe munhu akati 302 anyone mungamudaro here singing. Mumwe munhu akati just imagine kuva murume anoita basa rekutaura zvemumwe mukadzi. Mumwe munhu akati inyaya yekuti maselebhu but kune vamwe vatoziva. Mumwe munhu akati she might be pretty but body dololo, no offense. Mumwe munhu akati icho Panganai chamamiswa neruchiva. Mumwe munhu akati ko dzijavha dziriko, ndaiti pamwe dzakatorerwa foni nemukadzi. Mumwe munhu akati ukaona javha chichinyepera kufarira munhu ibva waziva pane something. Mumwe munhu akati kana Volts akaitsenga akaisira Holy Ten. Mumwe munhu akati ngaabvise makeup tinyatsoona. Mumwe munhu akati ndiye ane mukadzi chigubhu hake jealous down. So ndo nyaya ngatauya nayo guys. Panganai anenge anga akuchiva mukadzi waHoly Ten, zvazoita kuti vanhu vataure zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti anenge ari kuda kutodya bota, vamwe vanhu vakadedzera kuti anenge akatodya bota. So I don't know guys, please comment down below mutiudze kuti which one is which. Thank you so much for your support. Please don't forget kuti muti support nema super thanks.